mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Zviri zvichivhitivhiti chinechi cheCoolian TV hayo hachamisike ende hachadonedzeke. But zvandoda kuita panapa ndoda kudzoka ndine one of the biggest activists to ever come from Zimbabwe. Ndachona vamwe vachiti iwe uri kuita zvivindi zvekuti aseko why uchiposta Traore. Do you know kuti Comrade Traore is the biggest activist and vanhu vakawanda muzanu PF, even President Mnangagwa, even Vice President Chiwe, they know kuti there is a guy called Traore. That is the reason tichiti patinoshandisa mukana tichitaura people like ana Comrade Traore, vanhu vakasiyana siyana. Andichataura vamwe vanhu mazita, handidi kutaura vamwe mazita. Ukataura vamwe vanhu mazita vakabroka, kuna vamwe vanhu vakashata futi kuti ukataura navo mazifesa avo tikamaisa pascreen panapa, you never like those people. And saka mhuri yeZimbabwe nhasi allow me kuti ndimboita tingati one on one with Comrade Traore, timbonzukisisana. Comrade Traore zvakamira sei, chii chiri kunetsa, tine nyaya dzatinenge tichinzwa. Kana uchingosvika panapa first time yako, please tanga nekulaika this video. Kana usingade handikunyengerera handichikomba kwako, regera. Kana usingade kulaika this video handabasa nazvo, it's okay. Ndinoda timbotaura naComrade Traore, but thank you so much kune team diaspora, vanhu vese vari muno muSouth Africa nene vanonakidzwa nechivhidivhidi chinechi cheCoolian. Vamwe vari kuti why uri kutaurira pasi, is because we have my best microphones in the world. Regai titaura naComrade Traore panapa pachirongwa patinenge tiri tichimhanya chibasa ichi. Handiti Comrade Traore, welcome to Coolian TV. One chivhidivhiti. My brother, how are you? Thank you so much for having me on the broadcast, man. Much appreciated. Hoping that you're doing okay. Yes, all in order baba. Zvinhu zvese zviri correct. I'm so excited. But nyaya ndinayo panapa inini munoziva kuti mukangona pakangonzi Coolian munoziva kuti pari kuvhurwa hombe. There is a lot zviri kuitika zvatinge tichitaura nezvazvo tichionesana. Ndine nyaya ndiri kunzwa iri kutenderera mumastreets umo iri kuitika. Zviri kunzi Comrade Traore vari kudzingwa muZanu PF. Ndichisendera maclips akasiyana siyana evanhu vanga vachitaura, but there is no way pandichaplaya all those clips handina nguva yacho because I'm a busy person. Even my media guys varamba vakati we can't play those guys, but for now toda kubvunza kuti Comrade Traore, why muri kudzingwa kuZanu PF nevamwe venyu vapfana vechidiki vari kutumwa nemabosses? Tatiri kuona makembis so far handidi kutaura mazita because I don't want to be controversial kuti ndozoita ngandati ndataura camp yanhingi, but vanhu vakawanda why vari kurwadziwa nekuti Comrade Traore vadzoka kuna President Emmerson Mnangagwa. Dambudziko nderei Comrade Traore? Chii chiri kumbonyatsoitika muZanu PF imomo? Tudzei. Over to you. Okay, thank you so much, Comrade Coolian. Ndofunga what I will do is I'll try and answer one question at a time so that at least I'm classic. Yes. But it's true. At one point I was a pro Chiwenga ally. Yes. I got so much respect for that man. He's a man that I like how he's managed to evolve as a politician. Yes. And also my respect for him as a Presidium member. And before Constitutional Amendment Act became the law, that is supposed to get in a Congress next year. Yes. President Emmerson Mnangagwa. So myself, I was vouching for General Chiwenga to be the successor. But along the way, there are certain things which I realized. Okay. That I don't agree, that I don't subscribe to. That I've realized there are certain people who are around the vice president who are doing certain things that I feel it's not safe for Zimbabwe. And I decided the president
President Emerson Mnangagwa must just continue. And fortunately, Cape 3 wakabva wanoita mutemo. So need tirambe tichipusha zvimwe zvinhu zvakasiyana-siyana izvi papasi. So haugoni kuti unge uchirwisa mutemo. Ukarwisa mutemo unoenda kujeri kuland. That's what happens. Because now, look at what happened. Aitwa ma-consultations munhu wese anga aine mukana to mobilize. Meaning the majority ndo inodetermine the narrative of politics. Dai takaita vanhu vakawanda vachitaura kuti Cape 3 yakadhaka. Cape 3 ingadai isina kubasa, but unfortunately if you are to look at all activists, they did not mobilize their people to speak against Cape 3. It was just something which was online. And no problem in it. Online politics zine padzinogumira. There comes a time when we need proper meaningful engagement on the ground to move them. Stop all direction. Not from the so. Music. My consultations are good for cooking. Do we have the necessary numbers? How are we going to move our people going there? Mari dzaito rokune vanhu dzichinzi tiri kuita revolution toda kumisa Cape 3. Ndo dzaifanira kuti provide vanhu mabhazi, ma-coordinators on the ground, or coordinator nevanhu vafika police tokutorai pakati handei munotaura. And you see. Dai vakaraise manumbers akanaka vainomisa Cape 3 but vakatadza kuita zvinhu izvozvo. Why? For what reasons? I don't know. Why all of the people who are making noise now, Cape 3 wamutemo, did not put in necessary work yaigona kuchimisa change. So, as for the revolution, inini ndakaona kuti need yekucontinue hapasisina. Because we cannot. Inini I feel kuti it's pointless, Kulia. At this age in time, kuti 46 years after independence, toramba tichiita politics dzinokuwadzisa vanhu. And you see. Inini kana tichiita chinhu chichibenefita munhu wese, everyone must put work. Saura achita paground. Ari kuda kubenefita ari kumusoro nevamwe vanhu vake vari kumusoro. They must speak out and show resistance. That is the bravado that we need, because at least we hide and seek. If chiri chinhu chakanaka, there is nothing wrong with speaking against ichocho, because ikodzero yako munhu. Ini ndaitotaura because yanga iri kodzero yangu. And you see. Yeah. So it becomes pointless kuti tinongoita chinhu chinokuwadzisa munhu ari exposed ari paground. Asina number 1 necessary resources, number 2 the enough protection. Need yekuti toramba tichita fire up those people to speak against the regime which is well old. We need to have leadership that goes in front. People that have got what it takes to effect change if they are genuine. But need a revolution hapana shaman. We've lost more than enough people. We've lost Geza, we've lost Sarwaka, we've lost Chimama, we've lost many other people that might not be known by Zimbabweans. If I may ask you, was Chimama part of your revolution? Yes, Chimama was part of the revolution, but unfortunately, the how part, Chimama is one person who taitaura no, inimi why muchitaura kuti muruda kudai. Hakuna zvinhu zvakadaro kuti munoti muruda kuenda kumba kwemunhu mutaura kuti tiri kuuya kumba kwako toda kutema toda kubudisira property panze. Hakuna munhu akapusa yekuti angoramba akajegera mutosvika mangwana mutomusudurutsa mutodai. Mukatoaleta munhu kuti mune daka naye. Munhu iyeye akutotora welding machine yake ogadzira simbi dzake odzirodza. Onatsoisa security yake padoor zvese. Pamunozosara usvika kudai pagedhi hamutopindi. Ndo patakanosiyana naChimama kuti Chimama you could not contain her in a way yekuti waisuffocate brain dzake kuti hadzifaniri kufunga. No, Chimama was not like that. Chimama was a proper democrat. Chimama was a proper liberal. She would speak her mind kuti izvo hazvisi kuita hazvibudi siyana inazvo. Oh, all right. Because anga asiri munhu wekuti waingomurinzira phone call wototiita zvinhu zvakati Chimama itotaura zvinhu zvamuri kutaura zvakadhako.
why ndikuti zvakadhakwa? Because of A, B, C and D. Go and revisit your strategy, of which dynamics the politics dziri kuitwa nevanhu. Now this is where President Mnangagwa is way smarter. President Mnangagwa engages people. Andiri kuona. Traore iwo uri kufila kuti zvinhu zviri kufanira kuitwa zvakadai. Why? Explain. Advantages azvo ndezvipi? Disadvantages azvo ndeapi? Andiri kuona. It's a proper workable arrangement. It's easy to win people over when you give them room to express themselves and to speak their mind. Of which vanhu vese vari kurevolution idzi hakuna ari kubvumidzwa kufunga. Kana maonzi pindai kusiti musi wa31 pindai, musabvunza kuti anenge ari kumberi ndiani, achanga achiadresa ndiani, convener ndiani, abhuka meeting ndiani, uyezve tiri kupindira chii. Okay, so are you part of the thinkers? At one point I thought I was. Okay. Yeah, correct. That was a good. But ukaona uchitaura zvinhu wobva wavharirwa panze kuti this is not how we do things. My friend, tiri kuita chinhu chenyika. Kana ndichiti tiri kuita chinhu chenyika, even when I speak things handitaura zvinhu zvekumba kwangu. Ndiri kutaura maconcept that will be coming from the people. And you see. Saka if you shut down a person and not take his strategy or even to give a listening ear, then we are going nowhere. Revolution ngaigara yatongoparara hayo. Kana vanhu are serious, they will have the right language, they will have the right behavior. Now, ndine point yandakataura ndikati vanhu kana vakangwara, now is the best time to learn politics. Why? We got the genius in President Emmerson Mnangagwa, who was Mugabe's right-hand man, way before independence, way before 1980. Andurwana. He became his lieutenant, and now is the one in charge. And you see, he's seen. Let's learn his dynamics, his approach to politics. Do you know when President Mnangagwa was the vice president, he had all the structures in his pockets. Yeah. What Manika Land, point person wa President Mnangagwa when he was still a vice president. Why was yote kuna Madiro, kuna Mike Madiro, kuna Tawanda Mkodza, kuna Ningi, and all these people had influence. They were leaders in their own right. But this is ndikakubvunza all right. Mu revolution chinhu chawo chavari kuita. Ukaenda kuManika Land unoona nani? I don't know, you are the one who is in Manika Land, so munotutiudza ndimi. Aiwa, inini ndiri out ndakakasikira kubuda mujeri. No, it's not about that, but you are the one who is in Manika Land, so you ndimi munokwanisa kutodudza. I can't tell you anything. I mean, in South Africa, Rustenburg, Northwest. I'm far away from you guys. Now, chinhu ichi hachina kana structure kana ani kuti unonoona nhengi. And you see, because munhu wese aenda achinobvunza Traore taumana zvakamira zvakadai, hapana iziya kuti way forward ndeipi. What are we really fighting for? Okay. Ndengoti zvinhu zvakaoma munyika, but tiri kuti zvinhu zvakaoma, people are buying cars. But let's talk about that one. What were you guys doing? Imimi ndimanga muchiti zvinhu zvakaoma, zvinhu zvaka haidini mukundivhiringa. I know. Ukaona shena inoita vanhu vari mubhawa baba vari kurova dhanzika. Vanhu vakabata makulayo baba ndopaunoona kuti So my try kuita sei papa ndoga ndinonzwisisa inini. What were you trying to do? People were sold a dummy. Issue yakangonoitika ndeyekuti these are succession issues. People will be trying to position themselves could be very close to power, and you see, so that at least munhu might have chances to occupy the hot seat, the most important seat on the land. So people will be doing a whole lot of funny things. And one. So sometimes one knows only the gullible more. Yeah. To my
Okay. And because tina shift yanoitika muZimbabwe, and unfortunately, I don't know whether to say fortunately or unfortunately, but it's just my youth we were part of that experience. There was a power shift in the economics of the country, whereby power shifted from Maveti Ichinowaya kuma black guys. So more people failed to adjust nekuto reader kunoti chinhu ichi chatena. Now it's time yekuti vanhu ngativhurei macompany andiri kuona. It's time yekuti the industrialization system is reinventing itself in the sense yekuti black people now have got that mandate to go and start from scratch. Yeah. And from the setup yekuti mavheti ndo anga atori nezvese ana machines waingoendesa CV pabasa wotopiwa worksuit negumboot dzako wotonzi wakutoshandira pamachine wakati uyu wakuenda ndo wakukontrola production yacho. No. We had to start from scratch to do everything on our own, be it procurement, kutanga kutenga machines, kugara pasi doing every dirty work. So usu pakanoita seunge economy ya jema pachiitwa shift of power. People mistook it for a collapse of the economy as if there is bad governance in the land. Okay. For people to grab it. Now we've got millionaires, we've got people who are into mining, we've got people who are into agriculture, and you see people who are actually doing well, my brother. But there's one thing which the Bible says, and you see, obviously they will continue to struggle. Then one wanted a proper analysis. You could know where exactly can I invest? Can I put my investment? But people need to exercise patience. He's doing well. He's now a multi-millionaire, if not a billionaire. He was one of us. Scott Sakupukanya. He's from Manicaland, kwamuri koko. Akazoyo kumabvuku, but originally he's from Manicaland. But thank goodness my Babato mentioned Scott Sakupukanya because he is a homeboy, if I'm not mistaken. You see, but muno kutika achitotanga tundwa vana atidi kuadhira Kuland. Vanhu vanezvunza vasingazivi. Vanhu vachingozva kuti Kuland TV is a channel, TV channel yake and stuff like that. You're one of the Zimbabwe. Amuna muna ne followers fanika iwewe on YouTube. Ndofunga vanhu vari kumberi kwako ndofunga kuna Gambakwe. Gambakwe is also outside. He's in South Africa. Yes. Ndofunga umwe ndiya. This is the only one. Kuland, you've got 130,000 plus followers on YouTube. That's a huge number. That's my followers and my artists that are celebrated in Zimbabwe. I know in say, my followers are right now. My views are on it. That's when you realize that Kuland is a big guy. Yeah. But Waka, yes, it did not make sense at some point. So it's not a lucrative business. But right now you're big. You cannot have 3 people in Zimbabwe on YouTube and not find one who is listening to Kuland TV. So we need to have that patience. How best do we motivate each other and not turn every disgruntlement and we refocus it to cause anarchy and fight the government. That is very, very wrong. Because isusu kana tutaroti munhu wese aita mari is being corrupt. Let's start nema India. How did Badela make his money? Akaiwana kupi? What did he do to have that kind of money? They've got building, they've got everything. Let's look at Miko's group. All the people who are involved. How did these people get to make so much money? And you see? Yeah. So it's pointless for us to celebrate these white people, to celebrate these Indians, and be always attacking black people. Yet the government we've got a system yekuti munhu wese akavhotera and is in support of. Aisati prosecutor any of those people. Then it's just to tell
vanhu ava imbavha zeki iriko haisati yavatora mapurisa ariko haasati avatora ini handisi mupurisa ini I'm not a police officer. I'm not a Zeko official. I always say, whoever that has got a dossier of how these people are corrupt, take it to the police. Wait a video. Ndine dossier randa endesa rine condensa akati ngachita corruption. Varuramba kusunga munhu. Then we can make noise about it. We look at it. If it's got substance, then we take it a step further. So we've got people who are just gullible, who are just being pushed to do nonsense in their respective areas of influence, Mageto, Masababa, and stuff like that, whilst other people are making money. So I realized, Gututi, rato business, reactivism. Okay. Revolution, itori company, rato zumire, people can actually make a killing from it. Okay. You get the point. I've seen people making loads and loads of money. And this is where my disgruntlement is. Nyoka were the group that had 300,000 people. Plus, yes. That's more. This is more than a constituency. Yes. Nelson Chamisa got 2 million votes. ZANU-PF win 2 million votes plus also. And Isusu with 300,000 people. Yes. Our permanent subscribers that would listen to us. At this our traffic in Opinda Ichibuda. So we were stakeholders in Zimbabwean politics. And even still today, we still are stakeholders. Okay. But Takashaiwa Mari, Yekubadara Maloya, one would have a problem. But people were collecting money using the revolution as a vehicle. Where did that man go to? People are building houses, Baba. People are building houses, Baba. I did a video. Let's go spade to spade. Like who? Who is building houses with that revolution money? Baba, like who? I'm telling you. Like who? You're a journalist, my guy. Yeah. And you see. These are things that you need to investigate. All right, Vanasarowaka, they were given something. Where did that money come from? Who paid that man? It was not much. It was not words. I think Sarwaka. Yes, but I know Sarwaka didn't get a lot of money. You know, I still. Mazbaba, I was speaking to him in prison. Mazbaba, I saw 1,000 point more. That's nothing on. Is this Mkomana Rimsango? And Ramane, Anichi. Yeah, but Mazbaba got yeah. This was yes. Get Can I tell you something? Yeah. Look at it from this angle. Andidiga. Tagara Party is activist. Andidiga. Saurapa, Mazbaba, Nyuga Mabunab. In the other people that I did not mention who've got influence in Zimbabwean politics. Yes. We sit down, we say, my areas are too rowdy. Anga chigadzi squad happy. And you see, my followers don't know Dara. Yes. How about push our agenda online to raise a genuine concerns to take a minister? Another minister wa youth, una izakaita pachitumbisa. Yes. Una izakaita Manicaland, pa hospital in Manicaland. Andi murikuona. Una izakaita road vehicles. Tine vanhu andika munhu wese, please post something on your status, on your Facebook account, on your Twitter account. Please attend to road yakati. You get the point. Inotadza rogadzirwa road iyoyo. Aitadzeba. You see, because we will be exposing people with there is someone who is not being competent. And the president vari kusainisa vanhu mareports competence kuona kuti munhu urikubata ere matargets nekudini. So behavior yedu haisi kukonzera anarchy. It's actually working hand in glove with the mantra president. Yes. And you see, and still people can donate towards this initiative because people will still need data. When people will still need to move around Zimbabwe, some areas that need attention. We engage the Minister of Education. We are on the ground. This is the situation which is there. When can you put resources and attend to this problem?
Yes. You can uchida kuti mhuri yako irarame uchitaura kuti activism zvinotidyira time nekudi. People can still donate to a genuine cause. Munhu achiita basa nditika Zimbabweans could actually sit and say, all right, ndakasvika pamba pamadzibaba ndakarwadziwa. Madzibaba haana mota, haana chipi, pamba paarogara wetu. I had to organize with some people to buy him doors, mawindow, nechi. Uzaitogara pamba pasina door nemawindow. Andiriona. Okay. Ndiwe munhu andotanga kutaura zvinhu izvi. Why? Ndoda kutsvaka kuonesa maZimbabweans kuti hapana need yekuti tisenzesane kuita zvinhu zvisiri productive. Okay. Kuitana moto munhu uzosara munyatwa, uyo apinda mujeri, uyo afa, uyo azodii. Andiriona ndobva pane mudhudhudhu wanga uri panze pemba yamadzibaba ona. Chakandirwadza ndechekuti hautorina mavhiri. Ndikati ukaona zvinhu zvasvika pakuoma zvokuti munhu anosvika pakuita mudhudhudhu wobva washaya futi nevhiri ona. MaZimbabweans anokuti mfetso is working. Handitika let's commit him to the agenda yekuita find my areas that need attention. Handitika achinotify ma relevant authorities. Handitika momutengerawo kana akwa hayo momuti chitsvaga driver woisa paInDrive. At least you will get something uko uchiita zvinhu zvatiri kufila kuti zvinoita kuti nyika iende mberi. Andiri kuona. Right. Rega ndikubate ipapo Comrade Traore. Ndatamzwa mubvunzo from my team panapa. Hanzi vari kuti mubvunzo of the decade. But I believe also mubvunzo of the decade is half decade because I see nyaya yekuti nigegeni. Pamubvunzo mubvunzo pari kunzi Comrade Traore pakatanga revolution you were there. Pakatanga nyoka yamabhunu angana ameno 500 or 800 people or less than 1000, but that's what they know. Munorwa research manje. So vari kuti imimi pamakatanga tawana revolution takuda kuti gore guru and stuff. This question is tough. Hanzi manga matumwana chiwengere kuti ndauda kupinda kana kuti makangozvita zvemusoro wenyu. This question I don't know. Answer is the way yamuri feeling comfortable. I know you have a lot of respect. Could never no respect our, but please try to answer this question. I'm not going to feel it. MaZimbabweans are no good scan. Issue yakanoitika ndeyekuti chinhu chakanyanya kudrive revolution is vanhu vaifila kuti mashandiro ari kuita VP nemuono wavainawo you would make a good successor after President Mnangagwa. So we had to mobilize each other. Guys ngatidai. But obviously, chino chikatogena traction yakadaro achizoshaya vanhu vanochibheka. I'm trying to answer you in a diplomatic way. You're getting my point? Yes. Chine chakuzoita vamwe vanhu vane muscle ne-influence kuti musaramba muchiita maputi, vanhu vane voice rekuti panokura mazita enyu paTraore akura ari kwenda akadai, nyoka yamabhunu akura ari kwenda akadai, Saruwaka akura ari kwenda akadai. Handiti pane vanhu vanozokugaidai kuti izvi muri kufamba nenarrative yakadai, apa itai so, apa itai so. Ameno I'm sure I've spoken volumes by this statement. Handiti uri kuona. So hatisiri pfungwa dzangu kana patoita a person that supervises what I will be doing. Wekutoti ndotobhuya kutoti tatogaidhana kudai pakaita dambudziko, I expect that person to assist me. Ndiye akutoita saa kundicontroller nekundigaidha kuti todai. Handichaiti zvemusoro mangu. Okay. Was it Geza? Was it Knox Chivero? Or who was that person I guided? That is not necessary. Okay. But at least point yandaonesa vanhu ndeyekuti there are powerful forces behind. Because people they want to understand this whole revolution thing. You know why I'm asking you these questions? It's because the same revolution that you have been representing, you are to point there that you are a sellout, as a sellout. I mean, so that's what I want to understand. Ndoda kuvunza something. Ndosaka ndikuti revolution akusina. Kana Geza akafa nyoka ari mujeri, ini ndakaenda mujeri ndakazvibudisa ndega. Handitika
tese tichingosangana nematambudziko asina solution. We've got people watinototarisira that these people are supposed to save us. They were supposed to save nyoka yemabhuno. They were supposed to save me ndiri mujeri nekudi. Kana vakatotadza zvinhu izvozvo, it means revolution hakusina. Revolution ndeapi mamwe maleaders asiri inini nanyoka nageza nasaro wakati ngataura nezvavo wekuti munhu yeye anokwanisa kundinongedza kuti Traore is a sellout. Who is that person? ndo pana ndabvunza comrade Traore kuti pamanga muri kusimbisa muchiti gore regudo guru rakapisa mana. To be very honest, listen, I'm good at counting numbers. Ndakakwanisa kucounta manumbers ese tikatresa manumbers ndoona tokuudzai kuti makaricha vanhu vangani kubva pamakaita zvinhu zviya handiti. You guys makakwanisa kuricha 8 million people. It's on record. Kana muchida ndokusendera screenshot makaricha 8 million Zimbabweans vakakwanisa kubelieve. Vamakwanisa kuti vabelieve chinhu cheche. Manga matumwa nachiwenga here or manga musina kutumwa, because it's on record. I can even put it on the screen if you are willing kuti ndiite izvozvo. Manga matumwa nachiwenga here or not? That's what I'm asking. Onaka pane vanhu vakati Traore aida kubatsirwa anga atumwa nani. Inini vandangoti saka kana ndisina kutumwa revolution hakusina ndinda kudai. Because hapana akatuma munhu uchita chakati saka revolution hakuna. Ndiri kupindura kulinda handizoti urasika papi. Ava makushandisa ora yeye. You are now using aura. Using aura. You are answering these questions with your aura. Guys, don't do that now. Boss, you know what? At least answer your kind of halfway. Yes, really. But you're using your aura now. You gotta no. Come on, guys. Boss, pane chokwadi chisina kusvika kuvanhu chatinoti nzwisise. Mana musadaro bana. Okay, proceed. Hello, are you still there? Hello? Patizike pachivhitivhiti. Network yeZANU kuZimbabwe muri kuita seko Traore. Hey, let Traore answer everything. You guys have been asking me, Mugati, please ask Traore. Saka network yekuZANU musati daro. Why is the call ended? Network yekuZANU musati daro. Yes. Kurisaish baba. Yes, proceed. And this is what tapedza kurasana papi, because I thought kuti manga muripo. Inini ndiri kuti inini. Yes. Traore was a sellout ndiani. Right. Pana jealous mawarire ari kudaro pane 2030 and 2030 chikora zvigananda that guy, and I don't want to mention his name because anozoti kule nduri ningini. Kune people like Anakerina Mujati, those guys are even claiming kuti
Traore tatichibhadhara rent yake. Traore tatichizomutengera data, all those guys vari kutotaura kuti hanzi yo munhu anoita live achimwa wine ye45 rands anondibhadharira rent sana. Inachaziye 45 rands $20, 45 rands $20. Inachaziye mukuti ona kulinde vanhu ameno vanhu unoona vanhu havadi kushanda nezvinhu zviri pachena zvavanenge vachioneswa. Ini ndakati kuna Kerina Kerina ndinyadzise Zimbabwe iziva kuti Malcolm is a scam, Traore is a scam. Yes. Imimi ina handichengeteki maindi pamari. Yes. Vanhu ngavaziye yes kuti maindi paipi kuditsai mareceipts. Okay. Kuditsai mareceipts ruzhinji rweZimbabwe ruzive kuti Traore aipiwa mari haatendi. So you know what, people like Kerina though vanoclaima kuti ihanzvadzi dzaChiwenga, so it simply means kana munhu ari hanzvadzi dzaChiwenga anoreceive direct funds from Chiwenga. So are you telling me kuti havanambobvira vakambosenda any dollar direct kwamuri here? Ndozvandozeni ndoda kubvunza inini kuti kana iri hanzvadzi yaChiwenga aizotuka muroora here? Achitaura kuti mai Chiwenga muri kubudei muchijoga, achitaura zvinhu zvakadhakwa handirika, achitaura kuti mai Chiwenga is a spy. Zvinotaurwa nehanzvadzi yemunhu here? It happens sometimes. Kana imi mune hanzvadzi dziri padhuze. No, let's not, ngatisangopikise zvese. Dzimwe nguva zvinoitika hanzvadzi yenyu inotovenga kana madhamu wenyu, zvinoitika. Shamari vanakerina vaya yamabogus handiri kuona revolution ichitanga. No one knew. Okay, it's okay. Prove me kuti ibogus papi. People like anakerina vacho ndakataura kuti anobuda achitaura kuti ndaichengeta Traore ngambunditseka evidence tone. Personally, I know. Personally, revolution. Ndoda kubvunza kuleni. No. Listen, inini ndine ma researches andinoita. Personally, I know kuti Kerina ichibvi chiro kanzada kuoffer imimi mari. I know kuti make sense chiro kato offer mari is the waste of time. I know all those things. Handisi kuramba, handisi kukupikisai kuti Kerina ndoti Kerina akakupai mari, ini ndichitoziva kuti mari yei. Ndichitobvunza kuti yei, alright. Handisi kuramba inini, because I know zvakaitika even pamakasungwa, you sold your car, mukatoti life yangu ive better, ndive a free man. I know kuti makatotengesa mota makatenga 10,000, makatotengesa nemari sick money kuti muve a free man. I know all those things. That is very true. I know all those things. So ini ndida tozinzwisisawo from you kuti muri kuti kudii ipapo. Handisi kuti ndiri kuside waKerina inini. No. Ndida tomu elaborate wo imimi kuti point yenyu munyatsoibuditsa kuti muri kuti unoona politics zvinoita vana Kerina vaya. Kerina anenge achitopusha chinhu with the hope yekuti chikabuda anokwanisa kudzokawo kumusha. Because Kerina anenge achikotuka always. So mukutuka imomo mukunakirwa neYouTube achidii unopedzisira wapara mhosva watuka uyu pakuda kuzodzokera kuZimbabwe wozotoziva kuti ndakapara mhosva ndine nyaya dzakandimirira. So you can't go back home. Is she a YouTuber? To. Yes. Anoposta on YouTube. She's got a YouTube channel. She's always updating people. Achitaura zvaanga achitaura achikotuka. Kerina ndongotuka nhasi abuda atuka Traore, mangwana abuda atuka Kulende, mangwana abuda atuka Ningi, achingodaro. That is her life. And you see, ndikuda umbondiratidzawo post every day anoposta. Umbondiratidzawo paanoposta uregedza kutuka munhu zvinyadzi. Zvinyadzi. Yes. Alright, it's okay. And apanzwisa, there is no way pokuti tingaramba tichitaura pazvinhu izvi. Imimi munoti kudini vanhu vari kuti mayutsi, you know what? Kana ndiri kuti mayutsi Comrade Traore, I know kuti kune vapfana vechidiki vari kushanda chibasa ichi. Vari tingati chikumarana. Ngatingoti marana, tiyanse wedid.
vari kutumwa nemadhara vamwe vari kurwadza nekuti madzoka kuna president Emerson Mnangagwa vari kuti hanzi Comrade Traore musauye kuZANU-PF futi what do you have to say about all those guys? Baba, inini handisi politician we50 cents. Nawe apa panonzi naEnzo kana usina usimbatiza. Inini haipa side neni uri munhu asina usimba baba. Because isusu tinowa graft tinorowa zemashuwa zvekuti kana usingakoshesi standard. Unogona kusara baba kutokanganukwa kuti uriko baba taakufamba nechini. So most people are threatened by my capacity and my influence. Kuti Traore zvatouya kudai so he's stealing the show. Zvakufana izvizvi. Ndadzoka kuna mudhara wako anditi ka President Mnangagwa. Kept 3 wamtem. Look at how much I'm working. Where are the other guys? I don't know where are they. Because most of them... When it comes to these things, I'm a natural coolant. Akusi kuganza kana kuita say. But kana Mwari akangoita something good in you, ananga akaita something good in you. I don't struggle to do these things because I was born for this. Okay. Saka ndakasiyana nawo wakomana wekuti ashaya zvekuita otiregera ndibojegera ndimbopusha chino ndichimbosimbisa mushosho chamedia nekuku. If I speak facts wangu, zvisina dhiri handitauri nezvazvo. And when I speak facts, I hit hard, baba. So it threatens a lot of other guys. And stuff like that, of which it's very, very wrong. Dynamics I prioritize engagement. Let's sit together. Instead, they ought to shoot from this angle. Let's come up with the proper template that is inclusive of everyone. And you see. So who are you in ZANU-PF? You know, a lot of people are confused. Who are you in ZANU-PF? Yeah? I'm an information officer in ZANU-PF. What? I'm telling you. I've got a certificate for this. I was trained for this. And this is what I'm an information officer. We're party, we're affiliate. Yo, where? I think ndo participate, you know pakana zvichida isoka ndo parikutadza kunzwisisa vanhu veZimbabwe kuti this guy akudzoka arikutaura zvakati because people are expecting you to suffer. Vanhu vatoexpect dai matovingwa matemwa nechidemo pamba penyu then makuti I'm an information officer. Indakasiyana nezvimwe zvipunhurwa kazvo nezvichingohukura nekudii. I was trained for this. So atachoro yese ndotoriziya ndosaka ndichitotaura ndichitokwanisa kudhisena kuti aya mamhuzi ari kuitwa izvi hazvikudi izvi zvinokuwadzisa vanhu izvi zvakadai so ina anototrainwa nevanhu vemuZimbabwe professional from of civilization. They came, they trained us. Why? How do you get the makatrainwa kupi? Pane comrade vamwe vaitoti hanzi vari mugeza revolution hanzi makaona kunoti hanzi kuno hasina kuzvitaura hanzi aiwa ndati makatrainwa kupi because pane comrade vemugeza vaiti hanzi vanga vari padwe. You know, he was the best friend of Geza. Vanga varipo panapa vachitaura zvakasiyana siyana vachiti imimi manga musina direct contact naGeza. Saka ndoda kuzoti makatrainwa kupi imimi? Ndaitaura naGeza. Ko zvinoshamisira yonzi mataura naGeza omwe. Saka tova Edda here. Va Edda here. He's a war veteran. Muda idzi. Miletode vanonzani miletode. Zvopera hezvo munotanga izvi. Edda baba, ine handitauri chinhu chandisingamiriri mwana wangu. Milendo handitauri chinhu chandisingamiriri.
Geza ngaifamba nesecurity. Geza was just Geza. Okay. Yes. Lungashamisa here kuti munhu antaura nini Traore. Antadza nei. Phone number dzangu, I'm a public person. Phone number dzangu kune ma-politicians chaiwo haushayi munhu ane phone number dzangu. Okay. So you can call me anytime. I engage with a lot of people, be it on Facebook, Twitter, TikTok, question and answer section. Handina mubvunzo wandisingapinduri. Munandongouya kana inbox todai wese munhu anotondiziya. Inini ndingatofundira Geza wobvunza kuti Traore, which Traore is this? Zvinomeka sense. You know what? Ndakaudzwa something. Ndikudze something here. Tell me. Kuti nyoka azotanga kutaura naMudhara Geza. It was through me. Ndakataura naMudhara Geza. Ndikandirumbira kuti mutaure nanyoka. Do you know that? I don't know that. Wazviona man. You know, I'm just a media personality. Nyoka akaenda kujeri ndiye nyoka ndanga nemastreets ndikatoti ndikabva ndatobooma streets one ndikati I'm not an activist but trending dzachoka give me those streets. Mudhara Geza aziva kuti ndo voice raMudhara Geza vaite conversation. It was through me. Ndakataura naMudhara Geza. Panobuda mujeri, I want you to ask him this question. Yes, because you know we can't ask him issues. So people don't know relationship yangu na nyoka kuti yakamira sei. Ndoseka vanhu vachitaura kuti Traore atengesa nyoka, Traore adai ningiriki. A week before madzibaba aenda in hiding, I was with him. What? Aenda madzibaba aibatwa sehuko. I will show you, I've got pictures. I was with him. So you were with Madzibaba before Madeza Sarwagere or after, you know, and this don't. Oh, right, much. Oh, you. A week before Anagariga. No, we can know about the secular Madzibaba. I was with him. Then I don't baptize and I don't miss some position. Later than me. No, the man is not answering the call. You know, I wanted to call Dara. I know she does good for the man. Did I was no kwete kuti ndinjifora kuti ndite vanhu vanetsana vaita sei no, but they don't fona kuti chi mafacts mamwe anga achimeka sense. Yeah, that's all. So don't be misled by people that come up with funny theories. Varotogadzira mazita at the expense of mazita edu. Ndoda mbiri nondoda wataka Traore nekudai. People don't know a lot of things. Okay. And I'm not here to prove a point to anyone to believe me. I'm the real deal. I'm negative. Kana ndikatokudza kuti for now siya izvese zvamuri kuita. Mwana wese pana ED. Kana uchiziva kuti unoda chamisa enda kuna chamisa. Kana uchiziva kuti uri munhu wachabangwe enda kwachabangwe. Revolution hakusina for now. Zvakatopera nguva zvoizvi. What are you telling us? Mukutoti even ana nyoka vakatobuda vanenge vatodzokera kuZANU-PF. Nyoka is always been ZANU-PF. Haana kudzingwa, haana kuitwa sei. Ndakatomuudza nyoka ndikati apologize. So if this man answered the call, that munyare timobvunze atange kutaura zvarataura, but okay, it's okay. Taura zvinhu zvamushira macho. And you see, I spoke to Nyoka and no, Nyoka, you just have to apologize. The president is forgiving. There is not a single time president responded to us. Vanoziva kuti vana vanotadza. Chinonzi mwana nababa. Musiyano ndekuti mwana anotadza. And you see, ZANU-PF, you will forgive us. Vanotadza nei? So Nyoka ngari ZANU-PF before? Nyoka has always been ZANU-PF. Nice. Nyoka is ZANU-PF. So problem iri papo neMazimbabwe because you know izvi nyaya Nyoka mabhunu betange big
Tiri yo Traore adzokera kuda Mnangagwa, all those things. Imuchizana yenye kuti mese you was unpaid. Baba vanhu vanokuitisa baba. Nyoka kana achifurira vanhu vasina nebasa rese. No, nyoka anavafurira izvezvo hakuna kana munhu one ukunzi ari kufurirwa nanyoka because nyoka ari mukati. We can't say kuti nyoka arifurira munhu ari mukati. Ameno kana muri kuzviunderstand. Nyoka akaba achifurirwa nevanhu. Okay, yeah, yes. Pane revolution ichinzi revolution iriko ramba wakahadhira. Anokuwarira mahara. Anokuwarira mahara. Imimi muri kuaccuswa kuti musi wakasungwa nyoka manga muripopa vanhu vakamuofa mari. How far true is that? Saka aizondifonera aizoramba achitaura neni nyoka achiziva kuti mufesu ndiyaka iwo unoziva kuti muroya anokuroya ari nani here pane munhu anokuendesa ujeri. Muroya anokuroya wakarara ari nani pane munhu anokuendesa ujeri. Munhu iye baba unomuvenga pasi nekudenga baba. Saka munenge mbishi anzi Traore was part of the guys. Ndinono kuti pane mamwe maposts aiiswa ndofunga last week but one. Time yemaprotest zvichinzi Traore mutengesi ari kuti vanhu musapinde mustreet nekudididi. Mapost iwayo wakaona kuti anga asingaiti 5 minutes achirimo muchaniwe. I delete munhu aita kuti mapost iwayo adelete ndiani. I don't know. I'm not in that channel. You can't be relationship naye. So hafi akabvumira zvinhu zvakadaro kuti zviitike, especially on his platform. Aitotaura kuti muri kuita mamuza bvisai zvamanyora about Traore. So are you telling me kuti ari kuzvita akabata ari one of the guys ari on top there ndiye anga ari kubvumidza izvozvo then nyoka obva asvika achizvideleta? Yes. Kuna vanhu vasingazivi politics nekunzwisisa kuti dziri kufamba sei. So vanongofunga kuti because Traore ati musapinde mustreet, Traore mutengesi, Traore ari kurwisa revolution aiwa zvidaro. My mandate is protect Zimbabwe. But can you say you are protecting Zimbabwe? Comrade Traore, are you protecting Zimbabwe? So, I don't say. No, I just want to know. Are you protecting Zimbabweans? Comrade Traore, are you protecting Zimbabweans? And tell me, how are you protecting Zimbabweans? Baba, advice yandine ndichitaura ichi yakakosha zvisingaiti. Vanhu vangadai vari mumajeri izvezvi nekuenda kumaprotest because maenda muchiti muri kunodii. Umwe munhu ari kugadzira flyer achitaura kuti president ngaatobva ipapo. Munhu akaelektwa moenda muchiti toda kunorwisa camp 3. Chinhu chaamutemo imhosva, hamuiti zvinhu zvakadaro. That is the arrogance of the highest order. So I warn people, I advise people not to engage in such activity. Okay. It's not something to take lightly, Baba. Okay. It's not something to take lightly. Kuland, I'm telling you, but every post they follow it, they listen to it. But inbox but you want to be time. Okay. It's so bad. It's going to confuse us. I'm confused. I'm confused. Something. Yes. Vari kuti Traore mutengeta ari kurwisa revolution. Ma leaders revolution izvezvi ndivanani? Handina kana one wandinoziva ini because hakuna kana one akandudza because pamanga muchipusha revolution imimi manga muri open. Maitouya mutoti inini ndiri kutochipusha vanhu ngati let's do these things. So far inangu handina wandikuziva. Ndosaka ndichiti revolution hakusina. Because hamuudzwi naLean kunzi revolution zvakamira zvakadai. When it started, she was not there.
Atirambidzi vanhu kuti vawe in between, but haana anything chaakamboposta. No, but Lin is not someone ari kupusha the revolution kuti inzi iri kuenda kumberi. Lin is always been Lin. Aingotaurawo zvake zvinoita se zvinoenderana neulin hwake. Baskoro News, she's that Lin person. is a hired mercenary. By who? Lin is a hired mercenary. By who? Ndoda kuvunza iwo pano ndataka chianondizira. No, but problem yenyu naLin imi munenge muchiatakanawo zvenyuka zvekutadza kunzwananawo pachenyu henyu. But no, Kuli, and let's be honest here. Ndoda kuvunza something. Wakambondinzwa inini ndichiataka munhu from nowhere. Andikati kuataka as such. Ndinokupost. Wanonga wakura musoro wakosha wakuziya still. Especially uchida kunge ukuda kutamba nezita rako. Ndakunzwai. Andokumwaya sauti yematombo. Mahiya akanga akuataka here mimi. Mahiya upi? Douglas Mahiya pamaimbo mubolonja anga akuataka here. For that person, you are very, very right. Those are some of the things that I apologized to overzealous at some point. To the extent that we ended up takutuka vanhu vasina kuti tadzira. Ndo zvataka apologize. We have got that was wrong. Yes, I understand. We have got people like Anamai Opa Mchinguri. Vanga vakutadzirai here because imi mukuti handimboateke munhu asina kunditanga. Amai Opa Mchinguri vanga vakutadzirai papi mimi. I understand, and I'm not asking you to reverse zvamakataura about because some of those things ma facts, but inini ndikungoti handi vanga kutadzirai. Hapana chavangatotadza indi. Saka ndichiwenga ngati mubholo munetse vanhu ave. Ndo zvandiri ngokutaurira. Okay. You get the point. Okay. Momzaya anetsana nemunhu shama. Azviti. Momzaya, in all honesty, that woman is a proper war veteran. So was that part of revolutionary script? Jamaita? Yeah. Yes. Oh, okay. I understand. So there is no need to kuti tingaramba tichaura nezvenyaya idzodzo. Kule, you know what? If really we want to move forward, hakuna munhu asingatadzi and hakuna munhu ari perfect. Ndokota mbiri inenge, but if I'm really a genuine leader, pandinotoita mistake, I need to admit kuti paya I was wrong. Okay. Andiri kuona. Okay. I need to admit that was not necessary. On that I was very, very wrong. I was not supposed to do. Oh, you are admitting. You are admitting now. You are admitting now because gap 3 yap one team. What is it? No, you something. It is really gap 3. Because machisi kwachitsvaka. Aiwa munhu unozotongo munhu wega unointrospecta shamara handi nhasi waswera zuva rese uchiita zvawanga uchiita. Unozongosvikawo pakuti zuva rinozodoka uzogara pamubhedha uzogaya kuti papa ndizviri zvandaita. But you were not introspecting on that issue when you were saying Tanya Mchinguri and Opa Mchinguri ndo vari kupusha madrugs pa high life speed life iri kuitika muHarare, and Tanya Mchinguri mahomeboy edu vasikana vemuraini. Ndaitombomuchiva achitodarika ndikazoti pandakanzokomberedzvauro vachiti high life chakuti vanenge vachitotengesa madrugs ngati handidanane nemunhu wemadrugs. There's nothing like that. You can't say there's nothing like that because it's on record. Do you want me to play that clip when you were saying Tanya Mchinguri is the one who is distributing drugs in Harare? Handina kuramba kuti handina kudaro. Okay. Ndakadaro, but ndiri kuudza kuti mukazviita munoenda kujeri. I was wrong. Makaenda kujeri for that here, or you have to go again kujeri for nyaya idzodzo? Aiwa, kujeri ndichaenda kunoti iwe Gule uri kuti
Ndochadze ndochida kunzwaka. Saka imi makawira, are you now in good books with Tanya Muchinguri? Those Tanya is my sister. My Muchinguri is my mother. And you see, Manano Tata. Okay, I hear you very well. We are on good books. Remember, all of us as RPF. Oh, yeah. So we'll go with each other. So what were you trying to do, guys? You know, in his was not a viringa. What are you trying to do? Do you know what in nigga? Panenya is? Do you know is? If I go on social media, ndikango type kuti Traore, the most trending issue was the issue of Tanya and Mai Muchinguri. Then ndikasearch kuti nyoka mabhunu is the issue of Ranze. Vana vako ndevashava. Mdala uzvarise. You guys. Uona, Kuland. Nona ukubvunza something. Yeah. Zvakudiscussa zvinofanira kuzobatsira vamwe vanhu. Because we are role models in some way. There are a lot of people that I mentor. As far as politics is concerned. Look, question I don't know if it's yeah. Look at where it got us. Yes, we said things, they excited people. Yes. But they found their niche. Yes. But where that leaders, Nyoka is in prison. It's now 16 months are in incarceration. And I did time in prison here. Yes. And yes. Yes. You at some point you pay the price. Those who know that what you were doing, were you right or were you wrong? You're wrong, yes. Yes. Because eventually I ended up paying the price. And I suffered. I atoned for the mistakes. Was that for Mai Muchinguri and her daughter, or was that for Emmerson Mnangagwa, the current president in Zimbabwe right now? Baba ukatuka vanhu uchibva kubhawa wakadhakwa. Were you drunk? Kusangana nematobva akuponda. Hauzozivi kuti watuka bweka kundihana. Were you drunk? Were you drunk at that point? No, I was very much sober. No. Munhu anodhaka. Wakatofunga zvawafunga ukatadza kuona kuti wachaizvo iri kana vakomana munovhura hombe. Yes, I hear you. Why are you saying vakura vatuke? Vakuru vanokriticizwa. That one. Yeah. Yes. Criticize akutuka. Yes. This is why I don't come out zvakasiyana kucriticize nekuinsulta. Zvinhu two zvakatosiyana. Yes. You see now. Yeah, on that one I agree with you. You know, even from day one, and I encourage vanhu kuti vatuke President Emmerson Mnangagwa. You know, I used to speak with Joy Charamba, who is the spokesperson of President Emmerson Mnangagwa. Tichitotaura nyaya hayo kudai. Ati mpanami ukatuka president wa Nyura. You know, that was the only lesson ndakanyanyobata paari. Ndichitomundirega ndichiseka kama musoro itakudaizo akanditi muningina ukatuka president takutoda nezvako. You know, ugani pamutewe baba. Ipapo ainangwa ndirambe. I agree panyaya dzakaita sedzodzo kuti usafa ukaita wakatuka president. You know, even up to today, I don't encourage and I don't advocate for people who insult the president. No. You see, that's just about times I'm gonna matter that one. Yes. Yeah, I understand kuti zvinoita zviningina, but I thank you so much. You know, nyaya dzinechiningina. But so let's talk about the issue yenye kudzingwa kwamuri kuita kuzanu PF tobva tangochipedza tochipeta nyaya dzacho dziri kuitika. Imi muri kudzingirwa kuzanu PF ni mayouths vagara vari muzanu PF vari kuti Traore don't come back. Yes, I understand kuti magara muri muzanu PF. So muri kunzi why muri kunzi musadzoke muzanu PF musadzoke kuna vaMnangagwa imimi. Why muri kunzi musadzoke nemayouths vagara varimo mukati? Please explain this to the Zimbabweans. Unoona ndokurwadziwa nemunhu.
kungoti munhu akadzoka anotipinza pressure ba. Standard yake yakanenge yakatosiyana, anotipinza pressure, and some people vanonga vatoriwo vachirwadziwa kuti kana munhu yakamboita zvakati saka is not part of us. Kuna vamwe vanhu vari kuti maybe is not genuine. You see, kuna vamwe vari kutodha kuti kana iskillful tiri kunyangirwa. Ndikuona there are people with that mindset. You see, but advantage yandina ndeyekuti people know me how I operate. Vanhu chaivo vanondiziva vanoziva kuti ini ndikatoda chinhu ndatochida, ndisingachatochida handichatochida. I'm not one person wokuti uku ndiri kumwa super, uku ndiri kumwa lacto. Atidaro. Alright. I understand you very well. Corporate Traore, ndoda kuti mutaure pamwedzi enyu ekupedzisira kune murezi. Ndoziva kuti pamubvunza mwana achita mubvunzo ndine zvimwe zvinhu zvinonga ndadhiga zvisiri izvo, but ndinoita kuti pamwe pacho mugare maita correction tisati takata this broadcast kandi tizosiya damage kana zvinhu zvinozokanganisira pamuri. Udzai maZimbabwe mashoko enyu ekupedzisira, vanhu vachiziva kuti even zvamuri pamari izvezvi zvakakoshera chii kune vari willing to follow my footsteps amuri kufollowa izvezvo. Point yandiri kuda kuadvisa vanhu ndeyekuti if you are ZANU-PF, the first secretary and the leader of the party is President Mnangagwa. Let's follow him and support his vision. Munhu umwe noumwe ane time yake. Tikadzidza ungoti atopinda torwisa. Wavanofungira kuti vari kudai paachangouya achangorwiswa futi the same way. And we will not have good time to build our nation. So kana uchiziva kuti munhu weZANU-PF, let's do the right thing, support the vision of the president. Pawaona kuti apa paroda kugadziswa nekudii, tine nzira dzatinotora kuti zvinhu izvo zvinge zvichigadziriswa. And I urge other people kuti onaiwo kumana, opposition is in such shambles. There is no better time to join ZANU-PF than now. The revolution is siyana inazo. If you feel that ZANU-PF is not the right party for you, ikodzero dzako, you are allowed. Chiendai kuma political parties enyu, munogadzira chinhu chenyu chisimbe. Because nguva yema elections ichazongouya. 2030 my elections anenge ariko. Ende muri kufanira kunge makarongeka. Nekuti ZANU-PF is not stopping baba. ZANU-PF is not stopping. And in everything, let's be civil. Ngatisatukane. Let's learn to engage each other. Mweya watinoita tiri mustadium, kuti uya rusapota team yakeyo, uya rusapota team yakeyo, takatogara paside nepaside, tichitoseka tichitoonesana. That is how politics must be. 46 years is it's a lot of time. It's a very, very long time. We need to be respectful of each other. I will still engage. I'm not, and this is it, I say, but my prayer is, Mazibaba must just be free. But which Mazibaba are you talking about? Mazibaba Shandogo. Is he not free now? Because he is not in prison. What are you talking about? Yeah, I understand he is in hiding because of Munyazi Kutika, but he party and you can go to that. Aiwa isi party mapurisa is ZANU-PF. Mapurisa no control ani ZANU-PF. Ndiani mapurisa no against ZANU-PF. Ina handisi kuziya ndio wakutondiudza ndakutodziosha. Alright, bye comrade Traore. Tosangana pachikamu chinotera zvakawanda tozeta. Thank you my brother. Thank you. Sharp. Zvakaoma muri yeZimbabwe. Bye mese.